Sorry, sorry hama vadiwa. Paya pandangoti ndingocheka time chete kuona kuti tasarwa nemaminutes mangani. Ah, tatakutopedza. Wangasara maminutes mashomanana. About 18 minutes I think. But chabva chaitika ndechekuti magetsi aya andanga ndichitaura kuti ndinawo pakombiyuta abva apera. Bhatiri ranga raperawo pakombiyuta. Saka rekedza ndingoti pedzisei. I think I should have taken this kune chimwe chidzidzo. But sisinei ndinongopedzisa zvishoma ndichiti tanga tava pakuti chinonzi chinonzi munhu chii? Zvikanzi naKristu, ibvai kwamuri uku ndikuitei varedzi vevanhu. Ini ndikati Kristu aireva kuti vanhu vaingobata chete vachingounganidzira muchechi kwakazara ndudzi nendudzi dzavanhu dzatinoti isusu vanhu tichiona zvimiro zvavo asi zvimwe zvine zvimiro izvi zvakaita sevanhu zvipuka zvikara zvinotodzera pane zvimwe zvinhu zvakashata zvimwe zvinotodzera panyoka zvimwe zvine mashave akaita semakudo mashavi etsoko mashavi ezvinhu zvakangowanda wanda zvinoonekwa panhingikiri mukurarama kwevanhu zvimwe zvinoita seshumba zvimwe zvinoita senyoka asi kana ukamuona apa unoti ndazowana mukadzi akakwana iyi ndiyo type yekuroora wakamuona akamira apa nerunako rwake so kana murume unoona akakwana ganda richipenya kuti vai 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 nekugeza oti apa ndawana murume apa basa anenge anaro rakanaka mari haizivani motikari shangu inenge iri mutsoka woti ndawana munhu nambirwa uri kutorwa nechikara zvinokusungirira pachiri kusvikira ufe and haufe wakaona chiedza chamwari zvakare Tikati isu munofanirwa kuenda pana Genesi kuti muzive kuti chinonzi munhu chii. Kuti Mwari vakati ngatiite munhu nemufananidzo wedu. Zvichireva kuti haiwa zvichida Mwari wakaita sesu isusu kutaridzika kwokunze. Asi chaaitaura apa chinhu chikuru nekuti panga pane zvipuka zvakawanda wanda. Panga pane vatumwa vakawanda wanda. Zvimwe zvinhu zvose zvakanga zvasikwa, chakanga chasara munhu chete. Nekuti akasikwa pokupedzisera, akasikwa pokupedzisera munhu. Tikadzi atiite munhu akafanana nesu. Saka chinonzi munhu kubwinya kwaMwari patiri. Muri kuzvinzwa here? Ndo chinonzi munhu. Ndazosara ndichireteka ndichiparidza ndichidzidzisa aa ah, magetsi anga adzima kudhara ini handisi kuzviona magetsi adzima recording yanga yatomira kare kare ndazongonzwa kuti ndu ndokuzoziva kuti aiwa simba ranga rashoma rekurekoda saka yanga yadzima kudhara yanga yakutodzima computer yose ndikabata inini pana dhavhidha Zvikanzi Dhavhidha paakanga akuenda akufa achichaja chaja mwanakomana wake Soromoni, achitaura namwanakomana wake Soromoni pamusoro peumambo hwaakanga agadzwa naMwari, anomuudza kuti iva semurume. Munhu wakatanga kugadzirwa naMwari wakanga ari murume. Ndiye wakanga anzi akatodza isu. Kutodza munokuziva ndi? Anotevera isusu, akafanana nesu. Maona? Zvichireva kuti munhu akanga agadzirwa anga ano humwari. Ndohwaitaura kuti munhu. You see? Ndozvaitaura kuti murume. Nyangwe navakadzi ndovaisawo ipapo. Nekuti tine vakadzi vakasiyana siyana. Sezvandambotaura. Kuti ana Debora, ana Jaeri, vakadzi ana Ana vakanga vane hunhu. Ana vaigara patemberi. Hanzi kubva musi wafa murume wake kusvikira achifa iye akanga akagara patemberi achinamata nguva dzose achinamatira nyika yokwake achishumira zvikanzi napauro chii zvikanzi kune imi munenge mafirwa navarume itai sei kana zvida murume akuramba shumirai jesu jesu ngaave murume wako iwe ukangana zvimwe zvinhu zvose zvenyika izvi zvekuti ndinoda kuroorwa kana kuita sei Handicho chinhu chikuru mauri. Asi kana uchine shungu dzekuti ndinoda kuwanikwawo, ndinoda kunge ndine murume, ndichiita zvepabonde, ndichiita zvakati, uchine shungu dzazvo izvozvo izvo, zviri nani kuti uwanikwe nemurume mumwe chete. Asi mupangwarire, ndichapa chimwe chidzidzo zvakare kuti kana munhu iwewe wafirwa nemurume, unowanikwa here? Ndichapa chidzidzo pamusoro pazvo. Chimwe chidzidzo chichauya. Ana Dhebhora vakanga vari vaprofita vachitungamirira nyika yose yaIsraeri. Yekuti nyangwe Bharaki wakaramba kuti handingaende kuhondo ndisinei. Zvikanzi mbiri yakapuhwa kuvakadzi haina kuenda kuvarume. Jaeri wakanga aripo ndiye akauraya mukuru wehondo yaSisera. Saka toda kutaura pamusoro pemunhu, kana achitaura munhu achingotaura munhu ane shepi yechirume. Chiri mukati chakanzi naMwari ndochinoreva munhu, ndochatiri kutaura. Chinotodza Mwari. Zvikanzi naDhavhidhi kuna Soromoni, iva semurume, tevedzera mirayiro yose yaMwari, usaende kuruboshwe kana kurudyi, famba pairi, ikudze, kudza Mwari, namata Mwari, usabve paari. Asi Soromoni wakapedzisira asiri munhu, wakanga warashika. Ungwaru hwose hwaakanga apuhwa naMwari mubhini, akuita zvake zvaanoda zveuSoromoni chaizvo chaizvo. Munozviona? I wanted to give a third example. Ndichaziva kuti ndanga ndichitaura pamusoro pei. But there's a third example iripo muBhaibheri inotaura kuti munhu akaita sei. Ndataura pamusoro pavaRoma ati. Hameno kana mamba zvinzwa. KuvaRoma kunotitaura kuti munhu akaita sei. Zvikanzi vanhu vakatora kubwinya kwezvinhu zvisiri vanhu. Vakabvisa kubwinya kwaMwari pavari. Iye Mwari akanga avati ivai vakuru kupfuura zvinhu zvose. Avaisa pamusoro pezvinhu zvose. Nekuti kana tichiverenga Genesis, ratinoverenga riye riye, isu sevanhu vechechi yenzira dzaMwari, tiri kutaura hukuru hwaMwari. Kana tichiverenga chapter 1, 2, 3, 4 sezvazvinoita masabata oga oga, tiri kutaura hukuru hwaMwari pamusoro pedu isusu, kuti Mwari ndiye akatisika akasika zvinhu zvose izvi, akatiisa pamusoro pazvo. Tinokubwinya kwaMwari isu. Tozongowedzera zvakare nemurayiro watakapiwa naMwari, murayiro ine gumi iye. Zvinoreva zvakawanda kwatiri isusu. Kamwe pamwedzi tinoverenga up to chapter 6. Toverenga pamwe chete nemurayiro. Nekuti zvinotibvisa paku kusikwa kwemunhu, kusikwa kwenyika yose kwatinotenda kuti Mwari ndiye akaita izvo. Hatitende kuti takabva kushoko kana kuti takangobuda from nowhere. Tinotenda kuti takatoitwa naMwari ndiye akatisika. Saka Genesis inotitaura kubva pakusikwa kwavanhu nekusikwa kwezvinhu zvose kusvikira pakutadza kwemunhu nepokutadza kweiva vakanga varipo panguva yaNoa nezvakaitika nokuparadzwa kwavo. Kwakaitwa chibvumirano chitsva pakati pemhuri yaNoa naMwari. Isu hatitevedze mhuka, tinotodza Mwari. Tinoteverera mitemo yaMwari kuti tinzi tiri vanhu. Kana uchirasha murayiro yaMwari, wakuita ngochani, wakupomba, wakuita chifeve, wakuba, wakutuka, wakuita adultery iya yatinonzwa iyi yekuti vakadzi nevarume vamazuva ano mafonde ekuchinjana vakadzi nevarume nekuti murume unorara nevakadzi veshamwari dzako vose vachiziva vasingazivi nemukadzi unorarawo nevashamwari dzemurume dzako dzose vachiziva vasingazivi vamwe vanotoita mapati emasadaka vachitodza tsika dzembwa tsika dzemhuka vabvisa kubwinya kwaMwari pavari vakudza nhengo dzavo dzapasi kupfuura hunhu hwavo. Kudzai Mwari vanhu wee, chengetai murayiro yaMwari, idai Mwari. Saka Kristu zvaari kuti handei tinoredza vanhu, zvikanzi manga muchingotora vanhu vose vose vakangoita seivava vatiri kusvora ava, vanongoita zvose zvose vatinenge tichiti vanhu vakasikwa munhu anenge akanaka nekuti wakatarisa so uchiona mapfekero ake mafambiro ake zvaanazvo kana motikari yake kana imba yake ungati ha ndazowana munhu anofanirwa kundiroora nyambirwa wekuroorwa nechikara. Kuti ufambe murima upenyu hwako hwose uchiona mukadzi chikara zvake uchiti achakanaka chikara zvacho chiri worse than pigs and dogs zvakataurwa navamugabe. Tofanirwa kubva pazviri izvozvo. Usatarise munhu wokunze, tarisa munhu unoenderana netsika dzaMwari. Zvanzi mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Vamwe vakafunga kuti vana vakadzi vakanaka vachitozvipembedza vachizviva matundundu ivo vane zvikara zvavo zvakadzi. Vamwe vakafunga kuti vane varume kwavo nyambirwa chavachiva ah, zvinobva kuzvikara. Vabatwa muukara, vashakarira muukara. Kristu uri kudanidzira kuna Peturo naAndiriya naJakobho naJohani kuti huyai ndikuitei varedzi vevanhu. Zvikanzi mugungwa mamuri kuraura hakuna kungotora hove dzose dzose. Pane dzimwe chaidzo dzinofanirwa kuenda kudenga, ndidzo dzatiri kuda idzodzo idzo. Dzimwe dzakatorashwa kare tisati tamboparidza shoko, nyange takaparidza hadzirinzwe. Naidzodzo idzo ana Andiriya nana Peter nana Jakobho nana Johani manga muchitora muchizadza kereke nadzo dzakutotadzisa hove chaidzo chaidzo dzatiri kuda kudenga kuti dzisvike denga. Ndozvakaita kereke yose yaunopinda pasi pano izere nezvikara zvakatowandisa kupfuura vanhu chaivo vari muchechi. Hamuna vanhu dzimwe nguva mumachechi mazhinji muri kufunga kuti mune vanhu muchiona e eh, vachiimba vachiita sei hamuna kana nomunhu mumwe chete kana nemufundisi chaiye haazi munhu. Kristu unodeedza kuti uyai ndikuitei varedzi vevanhu. Naivo vadzidzi vakatanga vapuhwa kunzi chinonzi munhu chii? Kristu akazovapa komishini. Chiendai munoredza. Asi nguva yose iyi ndiKristu aiita sei? Airedza. Pane pamwe pavakambobatiswa chimuti zvikanzi chimboendai munotaura vari 12 kana kuti vari 72 kana ukatarisa bhuku raRuka. Vakabatiswa chimuti vakaita zvidavado ndokuti Kristu akarovera manje akati ah, ndaona Satani achiwa kubva kudenga. Vakanga vabatiswa chimuti. Asi woenda akazoti akomana maamega. Chiitai zviya zvatakataura zviyazvi. Haleluya. Hama toda kukubvisai kuti mubve pakuve chikara muve vanhu. Dai Mwari zvaikwanisika. Hama dzangu imi vechishona, bvisai hukara hwamuri kutengeserwa nezvinhu zvinonyangadza zviri kukutengeserai zvinhu izvi. Zvichikunyeperai kuti muchafuma, muchaita mari, nyika yenyu ichabudirira. Nyika iyo inoparara nemusi mumwe chete. Hapana chinosara kana hwani kana makatudzira zvinhu zvehukara izvi. Huyai kuna Mwari muponeswe. Mwari anokupai zvakapfurikidza zvamunazvo iko zvino izvi. Zvamuri kutamburira, zvamuri kubatira zvinhu zvinonyangadza. Tinoda kuti muponeswewo hama. Ibvai paupombwe. Ibvai pakuromba. Ibvai pakusakudza baba venyu namai venyu. Ibvai pakusakudza Mwari. Musabirane. Musatorerana vakadzi kana varume. Musangodzidzira kungoti chose chose chimuti chinongopinda mauri. Kana kuti chimuti chako chinongopinda pamukadzi wose wose. Ibvai pakupomba. Ibvai paadultery. Musangoita tsika yekurambana rambana. Koshesai kana zvichinzi munhu wava mukadzi wamunhu kana kuti wava murume nemunhu, koshesai imba yenyu. Huyai kuna Mwari. Musachiva. Bvisai ruchiva. Musatarisa kuna n'anga muchiti ah, ane zvakati, ane zvakati, ane zvakati. Nzvozvo mochiva izvozvo. Siyanai nazvo kana Mwari achida anokupai zvenyu. Kumbirai zvamunoda kuna Mwari. Musauraya. Kune mweya urimo mukati mamasoja wakuda kungouraya uraya so. Hondo dzicharwiwa dziri ikoko. Chamunoda kuurayira vanhu vasina pfuti chii? Mweya urimo mukati mavanhu kana vanhu chaivo mangoda kungourayana urayana. Zvemishonga shonga izvi muchingoita zvimwe chete izvo. Zvongotsvagirana kamhosva kadiki makutoponda. Kuurayana kuripo panzira dzakasiyana siyana. Ibvai ipapo. Dai Mwari wenyu mumukudze mumunamate muteerere murau wake. Naizvozvo ndinoti ngatisanganei pavhiki rinotevera. Ngatisanganei pachirongwa chinoteera Mwari achida. Mugare zvakanaka hama dzangu. Tichienda pamberi neevhangeri ticharibvisa ipapo tichienda pazvikamu zvinotevera. Mwari ngaave nemi mose muzita raKristu Jesu Mambo wedu. Muzita raBaba nereMwanakomana.